Let him rot in jail. Tete Mary. We know your views. Madima mbosi yako ndinaiti zvakufunga. Ini zvanguka ndinofunga kuti mapurisa hapana paanopinda panyaya yevavira. Well, the law disagrees with you. Iwe lo yei. Ha? Kaskaza kunyarira uri mwana mudiki kwazvo iwewe. Nyarira nditaura apa. Manje law yacho uri kutaura mutemo ndiwo unogara nawo mba. Mama. Tete. Chimbosiyai nyaya iyi. Akwendi nokufungei. Indatopererwa ini. Alright, kondikana withdraw case yacho zozodi. Uchinzwe mwanangu. Uva wagadzirisana nemurume wako. Handiti. Iwe unaka maita mise nherera apa. You are each other's keeper mwanangu. Iko zvinhu hapana mumwe achabva kumwe kuzogadzirisa. Ndimi motogadzirisana pachenyu. Enda kunomona atoramba nekutondiona kwacho. Atoudza vanhu kuti asi kuda mavisitors. Saka ndoitawo sei? Musiya ariko kwafire kujeri ikoko. Iweka. Ndio zvanisingada kuti unge uri pane vanhu uri kuzviona every day. Next time ga unofanira unge uri pama earphones ako nefoni yako otherwise pane pana ndiri kuona kuti gara ipapo. Ini kutaura chokwadi ka maburo ndomuda ende ndonyatsozoti inini anondidawo. But ndakunyatsochaiwa kuti akauya tinogarisana sei? Tinotarisana sei? Iye achinyatsozoti ndindakamendesa kujeri. Aiwa akwelino sazvidaro. Handiti ingori cell iyi. Jira anozopika kana pinda mukoti. Washika, I cannot it's just a cell. Unombuzoti macells achari filthy sei. Taura hako iwe. Uri kuona mwanangu ka. Ndo zvinoitika hazvo mudzimba. Asi apa wakutofanira kutomira uvagiridza imba yako wega. Apa motonzwanana moyanana moenda kumberi zvakare motozvikanganwa. Haiwa, anorova vanhu ngaende kujeri. Ndambokuti kudi. Mike Tyson ari madam. Mike Tyson. Yo mfana uri kutoni ignore ndikuna vaiwewe. Iwe, ati ndonofanira zokurova vakadzi sterekerewe. So officer. Iwe. Sati size iwe. Sumuka. Une ma visitors. Amdara haina ndama visitors warare mdara. Anini ana visitors anganozonona namukati. Hai baba iwe. Seke. Rega uite zve boxing fana nekutononza tuhasha tusina nebasa rese. Anyway, mfana it's unfortunate mfana kuti vasungwa vakaita semiwa neruoko rwegudo kana tangu kuisa mabox edu handitika zvichakwanisa kuti withdraw case yako panapa pastation handiti but chimoko chako chiripo ndicho chatoya kuti uzodropa macharges saka wotongorara handiti what unoita zvokutoshamisika zvako mfana ndiri kutaura inini kuti saka zvatichatoita wotomirira mangwana kukoti handiti iwe ndipindure iwe ndati handiti here. Yes officer. Yes officer. Chidzokera ndorana asi naye Iron Mike Tyson imbonditaurira mufana iwo uri kuntaura kuti zvebongozo zvezvi hausi kuzoraskirira kudharadhara here iriwo mufana iwo. Aiwa baba regedza kutaura zvokukanganisika apo unosunga uri musi weFriday chioneke zvine zvawakupedza weekend yese uri muno apa chimoko chako chiri kutandwa nechikomba kunzewo apa hausi kuda kudya usaseke mfana uri kufunga kuti zondichiachi kuti chitokupaka chikafu here isusu. Aiwa usatowanyana nenzara iwe uri kungoti hausatowanyana nenzara uchamama dzokororara pafuseke mfana ukutorora zvako mukadzi kumborara imomo. Maboro. I have apologized million times. It's not even enough. I'm squaring that because of Ansungis.
I accept that. You have the right to do what you did. Please stay. I can't. I promise you heaven and earth. I promise to love you. I promise to love you, Uskandafa. I promise I will never hit you. But I failed. I failed to keep the promises. A man has to keep his promises. That's how it works. You will know we are all but wrong. Even so, you deserve better. You deserve... I failed to provide. You deserve better. You deserve a decent bed. Bed. A woman shouldn't be crying for a bed. I failed to buy you a decent bed. Better chico. You only has what I can live without a bed. Better man a bar sound. I see I am better chico. It's everything. It's everything. I hope you find happiness. I'm going out there and hit the ground. But maybe one day I will deserve you. But in the meantime, if you find happiness, please grab it, hold it, never let it go. Just keep on holding it. Happiness could be go maburu. You won't know so zot. I'm happy with you. Sadaru maburu. I'm not happy with me. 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 Don't go. What have I done? Let us say we need. Shh, Sadara. More time. Give him time to work on himself, okay? Yeah, I'm sending news needs us today. I'm going to go now. I'll go and have a conversation. Mana solve anything. You almost don't speak the portion. Auntie, me mama basa ne mwane. We have been trying for a child for quite some time now. Asma buru antaka ndoto oti said nakatwa vasectomy pa third miscarriage yako. What?
ndoitaka kuremerwa so kungoti aiti you guys you're not interested in making babies ndochete zvaitaura akaudza maboro ezvirini edoye andaunyatsoonzoti akati achiasi anenge ngotaura kuti zvevana munenge musiri kunyatsoda kuita zvevana akaudza maboro ezvirini dwe inenika tinge ndotoda kurohwa nebapu rekwai inena kandiudza chiti isecret saka I thought kuti isecret yenyu murituka bastard you bastard you crazy little shit how could you do that to me after all I've done for you your family this is how you treat me What's going on? you red bastard What are you talking about? You took a fucking vasectomy. And here I was, drinking my fertility, my ovulation, wanting to give you, us, a baby. You're not denying it, aren't you? Sydney, I was kuramba. Sydney, you're not denying it. It's true. Oh shit! Oh shit! Shit! Oh fuck! Shit! When were you planning on telling me? I don't know. Did you ever love the child we were going to have? Did you? Did you want a baby? You didn't, did you? I was relieved when you had the miscarriage, okay? Is that what you want me to say? I cannot have a baby. I cannot raise a kid. You are a selfish, evil bastard. I'm broken, Bushia. Look at me. Look at my family. Look at us. Do we look or feel like people who could raise a child? You were supposed to talk to me. I had the right to know. I have the right to choose my own path. I know. Okay. I know, sweetie. I know. I have to go. Don't. Why? Because there's more.